uyu wacho kubudirwa aripi? Wekubudirwa wacho uripi? Aripo? Right. Then mainini yokuzi ndiye akauraya uripi? Ngeupi mainini wacho? Right. Nyaya yakaperera pekuti imimi mai mamuri kurwara ndimi mainini ati pakauya nyaya panapa maikuru wenyu ubva maikuru mukadzi waCharles mukuru ndobva abuda pamwana uyu ndobva ati imimi naCharles ndimi makabatsirana kuuraya mukadzi iwe kunyanga. Imimi naCharles makabatsirana kuuraya mukadzi waCharles mukuru. Makazi makamupa chikafu. Paakarwara aibva azoenda kwavakaenda kwakafira kugonda. Charles haana wandese hamuna kumuteera akazoteerwa naCharles. Charles akaenda nemukadzi kwakaenda ari ega akazouya naye. Saka imimi takati aiwa kana amuripo zvomuri mupenyu munaya muchizvira nyaya yenyu mozvirambira kana kuzvibvumira nyaya yenyu. Yes. Saka tatenda kuti mauya. Right. Uyu taiita sei zviya kuti auye? Charles na Miriam waenda nene Nyafaro. Ulipo kale? Wasvika nene Nyafaro. Kuna mai wacho mafungai mabvudza. Wadosvika waibika sadza rawo nehuku. Mafungai waikwesha vanhu Choma ari mukuru weBonagese. Waibatsira vanhu Bonagese. Kana ndiri kunyepa waibva wanditaurira kuti ndiri kunyepa. Uri kunyepa? Waibva wapika sadza rawo nehuku. Waibva wandipa sadza nehuku. Ndadzoka ndibva kuti zvandaya zvandisharara mimba. Ndadzoka ndinotaurira baba womutsa. 1996 nditaurira baba womutsa ini. Baba womutsa ini mwandisharara mimba Nyafaro yokwandabva. Ndatubarara ine. Ndidoenda Greymondi. Wandiendesa kuhospitari. Ndidosvika ndibva ndaparara. Ndimbomira madziso angu yadovhurika nemuromo wangu uyu nditi wabereki wangu waiuya ndichapandiwa. Waiongorora kuti chii. Zvino wadoya inditora kumochari. Ndibva ndaendeswa kumba ndikoikwa. Maizwa here? Ndio zvakaitika here? Pamusoro ichangamiro. Inini ndakarohwa naBaba Timburwa. Ndarohwa naBaba Timburwa maiguru Tracy ndakagara naye ari live. Zita ndiani? Ndiri Miriam Mabvudza. Ndakagara namaiguru ari mpenyu. Maiguru ndikaenda naye kwaHonde kwaMutete. Kwatete Mutete. Ndabva ikoko maiguru vandana naye kuNyafaro. Takambogara pamba tazoenda kuNyafaro. Tabva kuNyafaro takaenda kuLemond. Maiguru inoita kuti mainini Miriam inondirwadza. Ndakatanga kurwara ndina lizi mumaoko. Namba 2 yangu ndio ndakatanga kurwara ndina. Achintaura kutubhuya semaiguru namainini. Ndati maiguru kanze Sa Miriam mainini aishadini ba. Aiwa ibata ndakubvira ndichina lizi ndipo ndakatanga kurwara. Ini baba akati ada kuroora imainini ndakatofara kuti aita hake kuti tinenge takubatsirana tiwe. Ndakati alright maiguru. Asi nini ndishambona ndiri baba. Ndaishanda paClermont. Maiguru akati alright. Ndaenda kuClermont. Apo maiguru azoya kuClermont. Aiuya nemakabheji akaitengesa aidzoka. Ndobva maiguru azouya. Umwe driver ngari painzi ndakangana zita rake. Akabva ati kuna Baba Timburwa, madi kungwirisa mukadzi wenyu Bonda. Pamagona kubatsirika nawo. Ndobva vakati ndakweresa pi maiguru kuBonda. Vaenda kuBonda. Maiguru aendeswa kuBonda. Akabva arara one night. Rechimangwani racho baba wakaenda wese vadzoka. Bati maiguru apia mubhedha. Alright. Rechimangwani racho vaenda. Ndio paka akasvika maiguru ashaya. Maiguru ashaya manesi angari pakabva ati akavaita kuti munhu ashaya akabva atakwenda kutora munhu kuenda kutora munhu kuBonda. Ndasvika paBonda ripi? Nditaure maiguru. Ndasvika paBonda kana muri maiguru shaya makataura kuti mainini wangu ndiye achatora mwana uyu. Mutaura panesi. Ndasvika paBonda manesi akanditi ndiye neni ndangataura.
uyu mwana mudikistereki wamunochengeta mwana uwa mwana pari padhuze namai wake ndikati mwana ngana unomuchengetera panapa pagona ndikunoritira mwana uchiona kuti umonoita sei mwana ndikati mwana si mwana noenda naye ndobva ndabereka mwana wangu kusara akati womukone kumonita mwana ndikati ndinogona ndabva ndabereka mwana wangu bvandanai naye kumba vatachengeta maiguru ndazoenda kubasa kwababa manesi akubonda akanditera kubonda kana manesi ari pandonyorwa kuti akazotera madheta ari kungoti mabhuku azvidzimu zvirimo manesi akazotera kunyanga kwamangondoza ndasvika auya manesi atutsvaga padhiraivha kuclaimod atimburwa ndobva waratidza ini ndandorumba ndobva wanoka zvikanzi tinoda kuona mwana akabvagona ndobva ndabuda nabheta yangu wakoneka mwana akaomawo zvikanzi ari kuratidza kuti mwana ndumuchengeta zvakanaka kipi oni muchengeta mwana ngati arwaraitotenda vandadzoka nemwana uwo mumba manesi anodzoka kudzoka kugona ndagara vandagara mwana anongobvira arwara kana mbodii svika mwana akura mwana akura kudaro akabva svika pakuroorwa mwana aroorwa vabereka vana vake 2 abereka vana vake 2 izvo gore raperi muna machi ndobva kwanzi tati pachechi paguta vakwanzi ngemuprofita baba timburwa ndikupiwa mweya kuti mukadzi wenyu ane mweya kuti akupe murume wangu akarore mukadzi echirwara ane marwa shanje saka baba timburwa mufana kuenda kumba kwei pakabva mukadzi wenyu mukuru ndobva ati right apa totara tese tiri muchechi makazara wani ndipo baba avhari ndobva aenda baba akavhanoroka kuenda kwasekuru kuyako yakapedza wani kasara aenda rimwe dei sonde chituracho ndobva rambudzi baba akavharifonera enotambire mwana kubhazi arwara ndikati mwana wani because pachiwano chedu kana vanhu vakuwati watinawo wana ndoti akabereka patikanzwa kuti mwana ukasvika kumhanyira kuti kamwana kadiki ndikati mwana ani baba betro ndikati adini kanzi hatuzwa baenda kudi kubhazi kubira warora upe mukomana mukuperekedza ndobva ndasimuka ndobva ndaenda kumuroora mudiki pamai mashandi vandasvika maini bata mama wakomana wasati wauyawo wakwashandi akatofona mashandi ndobva ndaenda kwemuroora mukuru kwabheni vanditi maiyo namukomana wasati wauyawo tirungotaawo nemuroora mukomana akabva asvika kanzi ndikubira waperekedzawo maivi kubhazi yata orit mukomana vandobvuma ti orit gogo andei ndobva ndafamba nemukomana auyawo tangosvika pekura munda pedu patino takuti pfurei paigara mberi mondiwa bhazi rakavhara ndikati ndikati mukomanayo bhazi ratopfurei asi isusu ngadi mhanye kana mwana adzikiswa tosvika ati pastation ndobva ndamhanya nemukomanayo kusvika pabhasi stop hapana munhu takubvunza mukomana wati pane padzikawo munhu here kanzi gogo andinomona munhu adzika orit vandati mukomana havainge musomiri tengerei atiamutaurauraura titete anwadiriba anamona pamubhasi takazapinda nemusomiri shuwa tapinda musomiri pandatengera time yangu ndafona muroora mukuru angani pamukomana mainini halo mai ine bhazi raini asi mwana anaomonapo tete anaomonapo asi vanhu vari pastation vatoti hanodiniba asinaomonapo kanzi orit mai vandangouya ndasvika pamba ndakasvika mumba memuroora mukuru angani pamukomana uyu maiti yanyu mainini tadzoka isimunu ndamushaya maishiya isadza ndikataiwa mainini ndikasadza ko kamuzukuru kari kumba kangozodikirwa ndivandikandoendwa nemurume wangu kirisha ndobva ndaenda kumba kwangu ndasvika pamba kirisha akatopinda mubhedho ndikati kirisha kanzi gogo ndikati zvakurara pane magetsi rusheni uya tiibike kanzi yoi gogo kirisha akangoti gumbo pa ndakadzatora masosi padara ndakupinda mba kirisha vati gogo ndikati wekai uyevheneke gogo pane munhu ari apo ndikati munhu azobvepi muzukuru vandabuda nefoni yangu ndokuvheneka ndokona ati maikaoba wewe vandatomuladza ngezita betra zi maikaoba zita ndikati kirisha chendaotoraroora vati munhu ndanaotambira mubhazi adini auya asi asupiniba asondidairapo ndobva kirisha amhanya kotaura vakomana vaya maiki akabva auya nemukadzi vakava washanda mashandi namawilani vakabva vauya vatomutangodiseka wanaye betra maikaoba zi akabereka secho akafika matrexuda nemutrauzi nebhu nechitopu ndobva wanitakura ndobva waisa mudisheni mangu vakati maitite sei ndikati achatinoita chii anditi unamata watoenda ngatende unamatise mwana vakwaika taure baba akaenda pamutarironi ndobva vakomana vafonera foni kuna baba mwana uyu saka baba nemwana matini ndobva ndati atende kunani tabvuna nakomana kai mama atende ndikati hambai cheumborofiti komada todi tonamatise mwana takatati hambai pabhora pamai bishop bhora wakomana vati mama nemapirimire pabhora kuti mai bhora akaakira handizomugoni saka tiende indandipa chanzi wakomana ndoti wana wakomana ndiwaona baba wakwai mai hambai kwamajaha ndikati ahorit akapinda mukombitese ndakati nini waroora wangu wafonera vasikana vakarohwa vari mudhuze mai yakapangana mai mutsamwira tatorana newana wangu taenda kwatawa kuya kwamajabi kuya tasvika kwamajabi takasvika takombiwa takobereka musikana musana wasvika naye paumba pemborofita waya majabi akabati naini
mwana asirwara bo zvandakataura murume wenyu kuti ngaende kwasekuru ndonyeri mukazi hapana chiripo ripo kana kuti pane uhombwa kana kuti pane chichari kutoenda kwasekuru kwakoti sori ndakakangasa ndakarora mukadzi arwara sa mukadzi ane marwashanje ndo musapi yakamushamukenyu ndozonyairwa apa majapi akabva titi zvandakakutaurirai ndakakuprofita zviya so ndapera museshingani ane akuvatadziti ndizvo nduti endai nemwana kusvika ipora mwana anoita right zvakaitoraita takura mwana yedu yatadzoka mukombi tasvika paumba takasvika kupaumba zatu ma1 kana 2 sababa akabva kwamutari kwekwe vandosvika papina bedroom ini pandakambedroom mukicheni warora vakomana vangu akabva ni mamarara ine warora isapenda mudzimba dzenga kwanja ndesamokuonera right wanangu wana ndobva waenda vandasana warora mukicheni nemusikana asudaira pavo yakaramba makusenseni kadari ganditola meshisi ndipfuse moto ndibikire muzukuru vanoenda kuchikoro ndopandopinda mabhedroom one baba arimo urubvepi ndikataka takarira tofamba usiku zvemwana akataura kaisaka ndikati ari mukicheni warora ndaona nawarora mukicheni baba ndobva auya kukicheni kuya pera ndati tasanangurirai uite zvangu kutaura kai baba mandimende zvamakataura ngemweya kanzi ahora ndobva ndatenda ndobva apfeka bhutsu dzake akuenda kwanyamupinda makuyakuya akabva ndani nemukomana wani asvika pamberi vangu watoona komana vari 2 waenda baba mene negaba ndetese ndobva wadzika kwasekuru kwanyamupinamo ini pandasana nawarora nemwana utini mumba usipaumba tagara gari kuma 11 ndobva wasvika tikati ewo hanzina sekuru kai sekuru ati nyaya yako wataura iwauya nenyaya yako ndikuizwa sekutanga ndakagadzira tsvakiti yako ndoda $500 US uye nayo wanako gawaine $20 mwana newarora wangu wese wabva waipana pamai nenyaya ndikatanga watanga iyi ndochizotanga nyaya yako yawanayo ko mwana asutaura vanhu zvikanzenda mamama yake ngosvika mitsvara mambidza mamama wake alright ndobva wauya wataura kaiti sekuru atitsvage mari zvinobaka $500 zvinoitoretu akavamhanya shoko kupereka $500 iya wabva warara mangwana makuseni wadzika warora wese wana wacho $20 baba wacho $500 nembuzi komana mombe akaine mbuzi wadzika kwasekuru nyamupinamo wadzika kwanyamupinamo akuya ndakandasara paumba ndobva uyu musikana apo akaenda mukicheni mupo wauyapo musikana baba akabva ati musikana tutaura asi mataura aita musikana ati ndini mayashona ndatotora mwana wangu kuti mwana wangu ashungudzika ari kuharare akandiwa hembe ndine rodi saka ndarwadziwa mwana wangu achema 3 days ndikati mekura ndorwadziwa shoroka mwana ati mwana mukadzimukura nevana 2 akadiutorani mwana mudiki mwana ndandaka pachesta ndaragara nemwana apo kungwe ndine apa pachesta ndinozvoni mukadzimukura ndatutora mwana asamwangei ndiupindwa nababa ewo wabva wadzika kuyakuya wabva wadzoka panzi sekuru ati mainini asapinde pamukicheni angaroba kwake asapinde pamukicheni alright saka mukicheni muya mukomana mukuru akakaisa mambe ake zvikanzi ati kirina ivhese zvino mwana kana mune zvirimo ndobva mwana atanga kututa mbeu ya tuta mbeu vaidesa kumba kwake ndobva watsvaka bva wagara mukicheni muya ndiri mumba mangu ndakatogara wati usapinde wabva wagara kuti wakadzika kwasekuru waibira ukadzika waibira ndikabvunza kuri kunzi hapana ndadzii ndiri pemombe 2 nasekuru ndobva atenga mombe 2 ziya vadzadzika kwasekuru kai ndaribiswa kuti ndakakura iwe maigura achirwara saka zvakasara munya zviya ndoshamhu yendadini ndabhiwa ndati ndinobasaba wemaendesa mombe zvanaka waendesa mombe 2 ziya adzoka wakabva wapedza wamusende mukana 4 days wanotoaitira waidzika unongoita zvikanzi atibatwa patesheni chamainini kana mugomo kana izvi zvamaini hatibatwa ndisekuru yamai zvateti usabate ende vanangonyararawa kwanguru ndobva ndimataura ndozvunzwa vataura hanzi zvinhu zvako sabate wagadzikubika mukicheni ndati ndazvinzwa kwanguru handisi kuendesawo zvinhu zvangu midziyo yangu pamidziyo yekuti waiwarora motiamaikura pasina makore mangai kanzi warora ndotora midziyo yaishanda kubonga alright tagara musi wa17 apa akabva ati zvapera tapaiwa hanzi zvapera alright tagara wasati wadzoka kechitupa sekunyamupinamo akabva ati mai ndarwadziwa sere ngekati ngei kwai uyu mwana uyu apa mabheni angu yapa mwana aiti kwai ndanoti ndore mwana wangu ngoti wamushusha adutsiwa hembe abva azobuda pamurora abuda pamurora tavaenda iwe mwana mwakapa mwana zara rekuti Charles saka ndindakwara mwana wako ngoti ndakatofunga kuti ndiwe murume wangu ndauraya muzukuru saka iwe murume wangu simuka uti muzukuru so uti mwana wako so ngoti ndakauraya mwana ndikati baba mekura nogora muzukuru wake chirudzii aiona mwana wake saka kana ndakauraya ndakachengeta chomudiki ndadonetseka ndiye bvisa mutambo ati kuraya muzukuru ndikoziva kuti mai anovhumbamira mhuri yake saka naika ndati kuraya wana zvikuru rewe kuti kwaivanisvo zvataura alright vazere alright kaitaita nasorisori pasi yakandarwadziwa ndagara paya musi wa17 April
ndobva vatumwa samukuru meri mundiwa ndobva auya paumba baba ngatogara kudanga obva aswa pana baba paya mheri zvaubhuya vauya manzi vese paumba zvikana meri ndatumwa satimurwa ndaininya mupfina mamunhu wese kwatimurwa damona mukicheni yavaiguri kaiwe mataro adzunopindawo ndikati ndakudiwawo mukicheni kazi unodiwa ndikati ndakabvunza kai ndakudiwawo kazi ndikati raitana vanhu vadini wasvika 7 dzemanheru dzakwa dzachaya ndiri kumba kwangu umba yangu yakandoti yapai yamaiguru ndakaipurasisa ndikapfurisa ndotika ndakutsakara topfurisa saka yakangoti pasi yangu pamusoro ndobva kwanzi 7 dzachaya manzi dzikai ndobva ndadzika ndisvike mukicheni mazara wangu kuti ndefu kicheni yamaiguru yayi vandangogara paseri pedhoo ndagara paseri pedhoo sekunyamuna makagara pacheya vati ya ndakudaidzai wanhu ndine tsamba yanyu wange mudzimu ininiwo zvemudzimu ndasingazvizivi wanguva kwaindirawereka tsamba yanyu wange ige mudzimu tsamba yanyu wange mudzimu yatanga kuwerengwa pekutanga handi makandi hamuna kundibata musheba kubhonda handi makamboonekwa timbwa maisandibata zvakanaka ba nditete mai tete ati ndakabva kubhona ndisina mai wangu ba ndaida mairi ndasina muwekwa mandikonzapo saka zvese zvauti avanzi pekuti hanhu vachengetwa musheba mombe 2 pekuti makabva kubhona ndisina mai wangu wena kudaba kai mai ndimairi mupei mombe samukuru vakwanzi samukuru meri mondiva mupei mombe vayapiwa vakwanzi vanasikana varupiwa wapei mombe 2 apo akadzika kwasekuru hanzi sekuru akati timurwa unofana kushera vana vako pfuma yako nekuti wakasengana mai wavo wakomana wapei mombe hanzi pane munoona akapindura kuti aiwa baba sekuru tinopiwa mombe sei baba takarohwa baba akatibvisira mombe 4 pamwana 1 yekuchatisa 3 dzekurora mukomana mudiki ndizvo 1 yekuchatisa 3 dzekurora mukomana namba 3 iwe vanova muroro wangu 1 yekuchatisa 2 dzekurora saka wakomana wapiwa mombe 4 saka achatopiwa nezimwe mombe dzesekuru paisekuru akati ahoraita wakomana wakapiwa ko wasikana wane asina tinopiwa bakanzi asa mufana kupiwa mombe dzimwe saka musiwanengwa tsamba yanyonge mudzimwe kwakwai wasikana kuti mombe dzavo saka watora gadzinyowe pabhuku vadzanyowa wasvika palaini namba 6 akabva ati mainini ati maiguru ako ati paiwe ndakauraya ndi mai wako kutainini mainini mai aka akandiuraya akandisira ndure yegare katanganzoti sheku ndure yegare maiguru akasiwa ndure yegare kopi ndakangonyara ndi pakona zvikanzirai yechi7 maiguru ati kwai mainini mupei mombe wetakachengeta 1 saka wabva nditete mudei muda mombe kari muna mari ndikati no sekuru handigoni kudaira ivo kuti ndiri kudei mazana akachaumba munomeso hamuna kana mbereki wangu wanari ndindega mama nditora mune dara rakadai ndakaizowa wabereki wangu idini weiuya so ndindori 1 handigoni daira anzi yakadai ndobva kwai ngatisiyane nayo zvikanzi pane matawa anoti kirikirikiriki seri mumba dzine matawa inonokwatimbuwa dzine matawa ndobva pamunini abuda netochi kwauvheneka kutendera neumba kuti akaona kusavarega noziva kwakusunguna kwakati jerenge nezuva ndobva atagara ndobva kwanzi uyu wakati akadaidze mudzimu mudzimu wasvaenda pedza vanikasamba kare ndaidze mudzimu wanyora tsamba kuti tsamba yanyowa mudzimu wabuda pamurora aibva anyora tsamba saka wakera nemurume wake nemudhudhudhu wadzika netsamba ipi kumba kwangu ndosaka ndakuerenga tsamba right apedza kuerenga tsamba iyani saka uyu murora akabvasimuka baba akagara pachigara majaya ndobva tisimudze sitovu achakese vatidhonzei baba wadzikisa pasi motobva ainyandu wenyu indakandogara pakona peseri pedhoo vamwe ndatoenda bhona kundakafira unanguwangu ndichema bobho ndakadzoka wandicheme mwanangu ndisiri pedhoo saka pakati vanhu bude kunze kwenu mumwe mukomana wamaipo wababa nguru jeremaya akabva andinike bhenji nesalino muruziva imi andati maiwe ndaiuraiwa zvondaziva setoshinyi ngemwe mangu ndakambonyarira ndipakona pedhoo ndakandoti zindi pakona padhoo pepeanhu wabva ningunu kuenda wati kudai wakwanzi vananga wadzoke kwanzi vana vasayateereba vada kuzochema mudzimu kana wakuya mai kana akana kuchema mai wavo ndobva vana vadzokera ndobva waenda mene kwako waguma vakwanzi vana kwanini pamukoma tsvagai mari mise dhizi titeere vanhu vaendawo vangona kuda bhonda shwa neusiku baba mari angasemu mabeni vasakana mari kashuwa ndobva azomhanya kwatete amene kwatete ari pamberi patete guta vapiwa fedhurazi vauya vanzi mari yedhizili tikatoda bhurangeti nyowani ndozofukidza bhodhi kana takuya baba bhurangeti zvinokuti zvoribanje bhurangeti tsva neusiku saka murora mwakavhani maizvokutenga mabhurangeti emusikana wenyu dai mavaini baba ngozobhadhwa ii bhurangeti zake saka ndatora makii ndikati makii ndemotoreri mabhurangeti ari pai ari mudhainini ndobva baba ndapa makii watora bhurangeti riya ndobva wakomana wamatisha vati
mukoma mukasala makagara mushalipiza kuti sekuru kuti masala makagara muda watambira mukadzi wemugogoda itoteerai amaitese ndipo baba apina motika nawaning'akea uupenda saka tiri kwamatema pane pangori paground rendegere kwaiti kwakasvika kwaitiwa mudzimu yoti andasvika ndakudzokera manje ndokutora mudzimu wakwaisa mubhangeti petere wauya mumba wasvika pamba kwakwai motika dzakuya vananga wapinda wamira watambire mama wavo ini tatungoti ndega ndai mwarini ndikuona asandazona pamukati muupenyu wangu misodzi yangu yangodukura sindaikokuta ndakana ndipakona pedhoo ndobva kwanzi wauya wateketeka murooro wangu ari murangeti wamuti teke zvikanzi ane mudzimu wanzi ture nyama kwai wanachema wasikana indaiko ndakagandai asi wasikana kuona kuchema akomana ndazvazvadaisangu ndangoti nhai mandai kwaidza hapo ndotaura vabereki vangu zviva ndiri kuona panapa ina zvandikurira ndaita mudiki ndobva wachema payapaya wachema wabva wanyaradzwa ndobva kwaina sekuru yaro wanokati mbwatuda $5 dzekuti wane bhodhi kuti mwana wangu here baba mari hanama vanguru vamusando yava ndatora mari ndobva apa baba $5 yavo vanhu vatakadongorera ndiye sekuru yavasati matasiani musudziwa basi alright vapedza vati $10 yekuti mangwana tizocherere guwa remufi vakati murwa ndobva yabviswa $10 ndobva yaiswa vakwanzi tuda iyeyo mangwana tochengeta mudzimu tochengeta bhodhi tuda dish rekugeza bhodhi netauro nei baba vati ngozotenga mangwana mukadzi yakarumira maimai vati ewayo mangwana angonditengera angondipa vakwanzi kojagi saka iye akambodinda twendasvabva kwatova jagi vadi vangu rakaiko jagi ramodi vambuyari kwaikokanarira mainini vandimainini makati musaasabatiwe zvinhu zvake vakanzi anotenga mamuno wake jagi revaratowa varapiwa mai vemvuru yavo saka dzangu akabva tasika dzangu waiso kaidza 3 zvikanzi takadzika mumba kwedu mombe dzaringwa papepa dzatangani zvikanzi 7 zvikanzi ndakona mombe 7 na 3 nhasi timurwa baba kabva abvunza kuti mombe tingoziwana here nhasi vati inini sekuruka handizimba mukomana kadaje kai wadaira mushi kana iwada kuti pamwe moyo wese mombe kujana zingoonekwa 7 kana kusava pamwe moyo wese mombe hadzioneki basi baba uyu mwakabva adaira ticha vati tinotsvaga aiwo sekuti ngotsvaga ndobva vakwanzi ingwai kanzi za3 zvikanzi wamai kwangu hambai kwatoedza ndadzoka kuti panaka utambira mombe dzeku7 ndazva dzimudanga vati kwanyangwana usimuka kwenda ndakambosa ndakagara paseri pedhopera aidzani baba womutsa ina ndigoni zvekutaura baba womutsa ende mai wangu akuna kuti aiita tsoma mai yangu mai yazvazvetsoma kana nezuva nehwani tsoka aisageza kutsoma pamai aangodiaisaaisaona baba amutsa ende mai kuri mabheni kuti muri mai kuri mabheni makutaura netaita zese nhono takutaura izi ndiri kunyepera iyi tairara tese mufurati iyo furati yadairara namaikuru wangu yakatokiva sonasekuraa basi yakaikiya ndibva ndati baba wapeniwe zvino zvauri kunyepera mukadzi nyaya dzese tiutaurazi daidza mukadzi wako ndimutaurire zviri kuitikazvi nezvandidoitwa ndidopfezva zvakanaka paine uyu baba amutsauri yes anosvika mubaba wacho nepasi yangu yajepanipasipanipasipanada agaaaipa adaisa inini nemukadzi wangu chitu akukuda ndimutauriye ine handaponiba inafanikuya mabvudza azvichaitiba andichararamiba ndonosakangataura inini handi chete handaipaaa ndozvokuti hawati baba amutsaii watini ndodaidza baba wabheni vetaurira mainini zvidoitika baba wabheni kudotaurira mainini rungwana rwacho ndimuka nditi baba wabheniwe mainini wamuisepi handidomuonaba utanga wakumuona pandakasimuka kandakavaenda kumba kotaura utanga wamuona urubepi kana muri mai kumabheni zvataitaura ndataura izvi ndataura kuti yese ndataura ndanyepa here
tonga hako kutonga kodo ndiita kubva kudhara tonga hako mune vanhu ndakuraya kwa makwangu aya mambo anga sama kwangu aya makwangu aya chena aya ndakuraya tonga hako kutonga ndashitenge ndakakuita wanaenda kachengeta swati nokwasha nozukuru wako chitema ndakakuita ende chipi andina kuita chitema ngani makwangu aya chena mushanda kawara ndakangana bendika wala mushanda ndimakatenga taura kuti wakanipa mombe ona ndizvango ndiita kubva kudhara ndizvango ndiita zvi wirirana taiwirirana tiitaura sezvo ndagamuchira munhu uyu asi ungotaura zvangoda ine ndandisingotauri nemunhu bandidoti wangu zvaititauro mudzimu wakanyora tsamba uri mudzimu wakanyora tsamba yakaerengwa ndisekuru uri mudzimu akanyora tsamba ndiwo mudzimu wacho akazosimuka pondasimuka paumba uripi mudzimu handizivi kuti uripi pamudzimu wacho saka sekuru vaverenga tsamba kunzani charizungodziwa zvese mudzimu akamwana sekuru zvese kunyambira charizungodziwa zvese zvinoitika asi charizi ndinotaura kuti charizungopota aitinyeperao charizi ngaataure chokwadi asi taure chokwadi achazodzoka pano ndiitaurwa kuti painingi ainyora ndiani akanyora saka mudzimu wakanyora tsamba ke mudzimu ndo wari kutaura saka zvawakataura ndo zvakanyorwa papepa ndisekuru aidzani bheri wakwerendina watowanda ndourawa ngatidaiso nyaya yenyika haimboperi because it's your word against your word saka chiulo chinhu chikaiti endai panzano abvetwe kuti ndiye here mavhetwe kuti munhu ari kubuda apa ndiye here haasi ini ndanda kuti kana ari yemaiguru andindomubvunza kuti ndindakakura here makwangu aya akamura here ndaabude tizwa kuti ndimaikuru wenyu chaiye kana kuti umwe munhu ari kutaura bhozi rimi ndatomuka kuti basa ramakaita rikuchengeta kamwana kasvava chiwa mwana akachengetwa iye aipanakuzokuipai handiti asi kana makaparawo mhozo makati inoramba asi goreretse charisiwa rugara ega goreretse zvino ndinomushaishirenyi zvatwara mwamuna ndinomushaishirenyi ndiri kutaura wada kundirambidza kuti nditaura zvandindosangana nazvo here iye wataura zvache asangana nazvo ini ndingotaurawo zvangu ko mombe dzakazibhadhara dzakabhadhawa ndinoti charisi taura zvaungomutsikana 7 mombe dzakapenda ndinoti charisi taura dzaungomutsikana kumusha kwasu charisi unobhadhara nhatu peno zvetse zvawatutaura zviwe pena wapwere wangozviita asi dzangu dzaanoenda neninyafaro unobhadhara nhatu right it's okay endai pasapo tiona kuti kana munhu akabhadharwa akasaka dzaanenyairwa yes anhu ayopenda pandai tofunga last time takambouya kuti kake chitatu nhasi ndiani zita ndinoitwa ngonikomora ndiri muzukuru wakwatimburwa pakutanga takamboenda kwamukosa njira nenyaya iyi zvakare tikabva tikazoenda but hamutozosa ansaka mukaenda moenda kumba kwenyu isitozioni kwanzichi mukazoendai panze the next day kuti tabva panze changamiri kwazi zvakati petakazoita pekupesira apa zvakanzi nyaya iri apa ndeichokwadi achiremba takaona pekunyazura wakati nyaya iri apa ndechokwadi asi kuti akaripi hati mombe dzakatoenda saka tichine nyaya mombe 7 handi dzakaenda dzanainani zangu inhatu pena tunhatu wangopomerana dzangu inhatu dzinoenda nditi charisi yochitaurira mukadzi wako uyu zvandidoitwa ndipo wadondiwara nditi charisi ndingokara newe
Ningokara newe charisiwe. Saka mombe dzako madziso angu nemuromo zvinoenda zvinofurika, wadodini hawo kuvhara, wagoni hawo wadodini kundivhara. Saka mombe dzenyu dzasara ingani? Pachinombeba. Meno ngavataure asi musha wese ndichapedza. Mushandiona shumba we, musha wese ndichavhara. Ndinogara pano mukunda waNyamufina maine. Washaona. Alright. Ndatine makore ndidopfa ine. Wasukuru washazotuka guwa kuti sekuru imwe mndotipumira. ZvekwaNyamufina hazvirowi. Wadongwara watsanangura ini ndine ndidopupwa. Ndiuye pano nditaure ndidourawa. Ndino wadongwara wataura kuti handiwo musha wese ndichavhara. Wapwere wadopfa. Zvino udoyobata maoko zvauri mainini wangu mai wemusha. Udouya ere uiti mainini imwe matambudziko. Zvino maininiyo ndimabheni ere. Idzi mombe dzaipiwa wana senhaka. Muripwa ere kana kuti? Mombe dzakapiwa benefit yamai wavo. Hanzi Kwazi benefit yamai wavo. Ndini ndinotaura ere. Benefit yamai wavo. Ndini ndinotaura ere zvetsei zvicharisitaura chokwadi vanhu waonewo. Ini ndinourayiwa zvetsei zvandine zvoba. Ndinotaura bheni aripo, bheni webaba wako ngaataura ngeangutsika nezvaangokwanisa. Inene handine kutaura kuti ndinotaura charisi yarifunga kuti ndiri kuda mombe zawo, ndiri kuda mari. Handiri kuda mari yepandoda kuti hama dzangu dzizivo ndinopfa. Ndiyo mapfire ndinoita basi. Mombe dzawo ngawakare nazo. Wanyamufina madzidosara ndiriwobuda pano ndiwotora mombe zako ndikupani. Muye asi mushandifunga. Mushandifunga charisi, wapwera wako washandifunga. Ndine mhosva ndinozviuraya. Ndinouya pano nditaura charisi ndinopfa ndinonaka baini. Zvino muruti mwamuzviziva. Ndinonyara waindituma. Zvino Tracy wewe ndako paona ndoba ndimainini ndinoti azvitimba zvamurundituma zviwapwera wadoba ndimainini ngewangu, mainini udosenza undichengetero wangu. Zvino ndingokara pawapwere wanedzenyu. Zvino so ndatupinda petse. Murundifa ere ndatupinda petse vandinga ndandoona. Chikonzero chei. Ndinourawa charisiwa ndinobva musheba. Tendeni hako wopfukunure uono zvandinoita. Hakuna ngono ere zvandinoitwa. Ndotaura mafunga emabvunzo ndobinga ukuyati aisa zvingoti zvadondisiramo ndipa ungondiramba uindibvunza ngenyi. Ngoramba uindibvunza ngenyi. Ine ndine ndati dofo. ZvekwaNyamufina mazviro uimba. Pamusoro echandani, pamusoro etsoka. Mai kuri zvarutaura ndakaroya nemafungai. Mudzimu uyo akasimuka uyu. Inini pandakabva pababa ndakaenda kumba kwedu kotaura hanzvadzi dzangu. Ndiri kutoto handadzoti ndakumbira ofe kuti tiende kumba kondwa zvokuti nyaya yemudzimu. Wakabva ndati mudzimu yakadai yati mudzimu wako ere mire mumapudza iwe ndokutatsirenyi kama tingati mai ndokutatsirenyi wao ndiri ndakaberekwa inini rutawa mai kuri atawa mai yako ndiyakauraya wakabva nakuba kumba kwangu ndakaberekwa ndobvasvika pakishini yamama pamba kuita kusina mubereki ba ino pamwe ndogara pasina hapana wakomana kakugara kwanezvechikoro ndataura hanzvadzi dzangu inini kuti ndio zvataurwa anini tsamba yarenga nemudzimu yataura yai yataura kuti unapiwa mombe ndikaramba ikataura kuti paimba yako akandipa ndiregara ndizvo zvataura mudzimu ndasimuka ndatotaura abereki wangu kuti mai arunze ndiye akauraya maikuru handadzi zangu zadaiva tichande todino tozwe handadzi zangu sazvakutumira basa pa takavafonera kufonesa bhuko takwatangweni wana mabvudza we tikona vanhu vari panapa vakazara marori wari kuti tauya nengozi weusiya pamba penyu handadzi yangu akadai kuti sabhuku wanoya tinoda kuya kuonana handandadzi yakai kuti taura toda kuya tionana nawo saka nanhasi tangosimuka bawa tori kumba kwedu chirudzinyi sabhuku akabva ati hamubini pamusha pasina uba imbodzokerai wana mabvudza uye mudini kutaurirani takanodza vakabva ikokanya pano waenda patombo tupa dzebe pane hanzvadzi yavo pane mwana hanzvadzi yavo bangu mudzimu kwacho pati ndida kubuda 5 days hadziperi basa ndabuda pawana wari panapekwa mabvudza ndichabuda pana nyari yana pana ruzheza handadzanzi kati vasimuka kuti fani wari papo
tiri pana papa mabvudzi apacharisi mudzimu unotoenchana ndauonda pane mwana wenyu madoko mabvudzi apana chapa naruje kana nyari wandazagara pakuti ahoraiti ndaonepa anakarani vamanga aine papokuzoitaka vakaberekwa mai Magoni anu. Changamire pamusoro ipo. Tofunga inini ndisakamagara nyaya iyi. Inini ndinonzi Andrew Chingobe. Ndiri hanzvadzi akaiswa zvinhu. Ripoti yandakapa panapa ndichimangara nyaya. Ndichiona hanzvadzi yangu iri kudaiswa. Ndakati varume vedu vatimburwa. Bvisai zvinhu zvenyu zviri pahanzvadzi yangu. Ndofunga last time makataura mukati mukoma akasvikirwa natimburwa. Achisitimburwa achibvuma kuti zviri apa ndiri kuzviziva. Ngaauye panapa. Anga ari pano mukoma last time musi wa7. Saka inini nhasi handizi kundobatsirikana sei kana zvinhu zvichiramba zvakadai so pamwana wababa uyu. Ngawabvise mukoma uripi. Mukoma asara. Kudza charisiwe nyaya dzako dzatinotaura dzine unawani waunaya Leo ndobatsirikana sei wabvise izvi zviramba. Aizani numeyo ngaiuye itaure numeyo charisi. Munozwa mai. Nyaya iyi payakatangira ndekuti murume wenyu wakaenda kumba kwaavo kuna mukoma wavo akanobhadhara mombe yematenda ndavo wakati zvinhu zviri apa ndo wakazvisa waruzviziva akandari akaisa saka ngabvisa anari akaisa nakuza wakaisa basi makamunge makaisa madibvisa mubvunzei ndikuisa mudzimu wewe pano uiri ndida kuisa mudzimu here ndida kuisa ibaikuru here kuti aiwa ndida kuisa ibaikuru here aiwa ndida kuisa ibaikuru here unaikugara nhasi Charles unotaura ngo munhu akatosiyana newe last time. Last time Charles wakabvuma iwewe kuti zveshuwa wakaenda kuna Tezara ukasvika ukataura uku kuti zveshuwa zviri kubuda pamwanawo ndezvekumba kwedu. Wakataura iwewe mira into chokwadi chiripo varume ini ndakati warume ukati uyu ndiyavanga kuda vanhu ari kuda pakati uyu ari kuda zita nokuda pagira miri era twese yere mukati wangu anoti kwazingezva mutakaisaba ini asi ndikere mukati wangu. Saka iwe takazobvunza kuti mombe yakabhadhara uku ndei? Mombe takabhadhara kwazi mwana watakura mukadzi wako. Mwana watakura mukadzi wako. Mwana wangu watakura mukadzi wako. Sekeba ngatiboisa matongo ini. Matongo angu hauna musimba. Kwani nini ndikutakura mudzimu wewe? Ndakataura nguwa. Matongo angu hauna musimba. Ini ndakataura kuti asi ari kuya. Ndikaenda kwani? Baba. Tabvuma kuti isusu mwana wemukadzi wangu inini twese. Wabuda mwana wangu. Kaika badala ng'ombe. Ana badala ng'ombe. Yawo. Munzumbi ndakabadala ndabvunza ndakaisa mudzimu twese mukadzi wangu. Ndo warenyi kunditora muchipatara undodini usiya manesi aionawo. Changamire. Ndo warenyi kunditora muchipatara undonditorerenyi. Dai udosiya manesi imimi maimi mai wenyuri akafa asi mai wenyu ndiari kubuda akautaura izvo zvinodetsa kuti uyu murume wari kuti akaisa chinhu apa akaisa muzvinhu apa zvipi iye munhu auti kwai ndi mauti akamuuraya pari kubuda pari kuzi munhu akauraya ndi mai wake ndiye akauraya saka kuti mai wangu munoenda kuna mai wangu wewe ndio unonimereza. Wakaenda kwedu mukashinda. Ndoenda ndega. Wakaenda kwa mai wangu. Wakaenda ile mambo. Wakaniletea ile mambo, wakanizimuta usia kwa. Oda, hadi banani. Ndoenda ndega ere miriye mutaura chokwadiwe. Ndoenda ndega kumekuti ndofara ina ndazo hadi maiswa nduru makaisi wa bayuru ya shegana. Orekerako. Anokula kitaura kwa makati hadi maini ndaiswa nduru. Charles ndinomvunza aidzani nhume yacho. Nume wewe. Kuti makaisi wa nduru mai kula vile tsiba tikwenda. Maini mbonyana. Asi ndiri mudzimai wekwakasu ndakabva kwakasu ndiri mwari apa uri munin'ina wangu mai wedu wakafa baba wedu wakafa baba
baba munini zvechokwadi vakaroora. Handidi kuita norondo. Chiripo ndechekuti Tsangamire, kana pane zvinokwanisika kuitwa kuti tione chokwadi, kuti zviri kuitika izvi ndizvozvo zviri kubva kuna mai Mabvudza, hapana nechakamboipa. Nokuti munoziva kuti chii, kuti ndipupure inini kuti mai vangu haana kuita, ini ndakanga ndisinaye azviita. Asi zvinoitika ndezvekuda izvi, Mwari wekudenga haatadziba kuziva kuti chokwadi ndeipi. Tsangamire, mwana uyu Miriam, inini ndakashora kuti unogona kuchengeta mwana, kuchengeta mwana iwewe sezi yako. Zvechokwadi akandishamisa mwana uyu. Unongoziva kuti zvimwe zvinhu zvinoti neseri Tsangamire. Nezvaaita kana akazosvika pakuzoona mai vacho akazonga azofunga kuti ape mushonga wekuti Miriam anga anetswa nei kuna mai Guroke namai nini wake. Inini ndakatowanzwa ndinogara kuBulawayo. Ndaitowanzwa nembiri yekuti wagere zvavo vari vatatu. Masita Tsangamire. Izvai. Nyaya iyi tataenda mberi. Asi takutoka takudzoka kumashure. Takudzoka kumashure. Because nyaya iri apa ndeyekuti toti verify tione kuti ari kubuda apa munhu apa. Zvaari kutaura munhu ichokwadi here kana kuti manyepa. Andizvo. Saka kana munhu ari kutaura chokwadi uyu, then it means kuti pakati penyu munhu wairi pana kuti nyepera. Ava vanhu vari apa havasafana kuva vari apa baba. Kana mukadzi yakaurayiwa namai vemukadzi akamira apa, dzinza rekwamai vemukadzi akamira apo ndorofana kunge ripadare. Ndovane munhu mwana wavo ndiakauraya munhu. Ngokara pane wadondibereza wadosimuka nene. Uyo mupambo akamirira apo. Bozi mukadzi kana ine ngozi iri kubuda hairipwi kwatimburuka. Wadosimuka nene Inoripa iwewe. nevanhu kumba kwemukadzi uyo akamira apo. Ndoba inofana kubudira indokona kuchungurudzira ngozi. Ava, where is the link? Link yake iri papi? Kuno vari kudoripisa vaitotora zvimwe zvinhu vachitogowa. Kuno vari kudai kudai. Kana iri ngozi chaiyo ngaibva yarongaka. Pakanyaswa pakati tinotiitwe zvakati. Ende vanhu vanofanirwa vachiitiswa ka vanhu vekudzinza ramai mukadzi akamira apo. Ndova nengozi. Because murikuona pane nyaya yacho. Nyaya pairi kunesa. Ndepekuti uyu mukaona paakatanga kutaura. Arikutanga kutaura nyaya yekuti pandakaenda kuNyafaro, munhu akandiendesa kuNyafaro ndiCharles nemukadzi wako mandirongera. Ndachisvika uku mbuya kokuchita gemu vanenge vaine bvuri rengozi. Asi ngozi ine payo painonanga. Webvuri nevamwe. Saka the full composition yevanhu vatinoda apa hainokwana ve. Dai racho riri ndombi because kana tiri kuti sisi mai mukadzi ndakaurayaka anofanira kuya idetsera. Pakure Chakamire. Unotoda Unotoda chokwadi kuti zvakaita nemukadzi. Akaita nemai Kurundini namai nini. Isi madhari apazokumbura kufara. Right? Zvadaro panyaya dzizozizvi. Dzese takabhadhara indapfumo kuti takakangana namai nini kumba kwe namai kumba kwa mai avo. Tikabhadhara izvo. Tikabhadhara. Izvo. Saka panizoti papa panotopa ini ndakaenda naCharles. Ndakaenda nani? Ichokwadi here kubvunza mune mukadzi wangu kuti mukadzi wangu ichokwadi here kuti izvi ndakaripa ndandoripa mahara here. Ndandoripa kuti nini? Ndakaripiswa kuti nini wakaenda nani? Wakaenda nini kuNyafaro. Wakaenda nini kubhodha sina kuzotinakira saka ndibhadhara pandabhadhara. Topapira kuti pakatobhadhara mumizi. Pana sakuronga wendinotuma uri pano. Wendinotuma mwese kundofamba. Ndiye ndinotuma. Handiyeni ndegaba inini. No, ndosaka ndati nyaya yedu iri pekuti tisakunzwisisa kuti apa chokwadi chaicho ichokwadi here chiri kubuda apa. Kana kuti hachisi chokwadi. Ndopane nyaya ipo. Kana ndotira chinhu wani inini chiri kutenda kutanga kutenda zvinezvi. Uyu wabuda. Wakwira kwaruko. Pakuparo mafamili zvazo diki. Saka nataka kufamba tiri kuita wani. Tombora tiri kufamba kuenda pakepapa.
ndosaka ndikuti inini handiti makaona yamakaona musuwe handiti nhasi pane umwe ari kwapo ngaaburitse munhu avhete kuti munhu ari kubuda apa kana ikona kubvisa ubatobvisa kana achitobvisa abatobviswa munhu aende kwaanofanira kuenda because uyu dambudziko rake ndekuti handisi kuda munhu ari kubuda apa handisi kumuda pa mwana wangu ngaabviswe kana asiri jeni aende kwaanofanira kuenda. Ndinondauya panonyorani patsi kushaucharisi kana kuti nematongo washauyazve handiuyi namusimba taburasa mwari ndini ndidobusa pei ndidobusa matinonaodokara wataura taura iyo sore changani yes ini pane akuda kubvunzwa paruti baba kuti wakwira ngori kana isi wakwira nyaya hatisimo asi parozoda kuti rwadza ngoti baba anoti wana ndio warungiti saka isi wana hatisipoba takanofanana na wana tisi ende hatipindi nyaya yababa namai zita inonzi Bernard Chimbuva isusu kuti kwaipindira kuti wana ndio warungiti ipaparoti bate because amati ndikufana kuti wakwira ngorungiti wako because nyaya inotirwadza isusu izo wakwira ndio warungiti saka isusu inini abodobva tinyatsochezera kuti wana atipindi nyaya dzababa namai ende hatimo asi kuya kozwawo zviri kuitika unorwadziwa asi but kana mai makambobva tombomukerekaanoita sei saka mazopato alipapatwai wana wanga uri kuziza wana toita sei pana pakazoda kuti tibate kuzwa kupere ndoarokiti saka tinofana kunyatsojekesera ndinyatsochenesana kuti wana hawasimbulimopa isusu wana tikungoteerera kungozwa mazita edu. Alright, ndosaka kuti isusu tataura kudhara solution irapo. Yes, inini ndio mwana wa maini zita Lionda simanzira kuti nyaya yekutaura namaini namaisuva mama kana varioneshwa nditi kwati matongo kundimaimainorani patsi ndakaurayirwa namaudhimomba ndinoenda nani mwanangu ndinoenda nawani ndinoenda nawani kwatimura nekuti havana kureva nacharisa havana kureva kwatimura vakaurayirwa kwamabhuta ndikwamabva vanopedza ndingotongwa nemwana ere ndinoenda nawani ndingoenda nawani wapwere waitsa wari kunditonga nyora nanu patsi handipedzi nyamusimba asimbishana michana izwai bambo ndinoenda nawani Charles ni mhuri yako bambo anzani ndiani ni bambo Charles ndiawa misi endai panza movha tese mukadzi chino ende munhu ari panze abvise chinhu chiri apa chiende kwachinofanira kuenda kachikuenda kwamavhurudzaka ngachiende kwamavhurudza ngachibve pamwana achiendai panza